Kuti zvino ndodini apa ndangosara ndingori iyo tatiri watatu ndiyo kupedzisira nenini nerimwewo rombe riri kugweru uko. Ah, zvinowanikwa mwangu kwakungoda kuronga kuti modii. Ndongei Zvauri ndiyo murume asara apo pamba. Ah, zvakaoma. Ah, sahwira, sahwira. Ah, sahwira. Ndarwadziwa inini. Ah, mwana wamai wangu. Yo, makadii zvenyu? Ndiripo. Makadii? Tiri right. Ah, zvakaoma kani. Vaka vakadiko vakagwara. Accident boom nemota pamarobot. Ndiani? Munin'ina wangu. Rugotwe. Angaripi? Handitombozivi kwanga ari kwai kuMasvingo kudini kwaizouya achiuya kuno. Vanga vakura here? Anga ari wechidiki. Handivazivi. Saka mukupafambisa sei? Handina kana zano, handina kana purani kana ndodini. Vasina kujoina ma Hakuna chaanga akajoina. Ndiye type yekuti ikangowana mari kubhawa, ikawana mari kubhawa, ikawana mari kubhawa, kuroora ungaroora vakadzi 5 uya achiuya achienda, uya achiuya achienda kani. Aiwa kana aiwa. Ah, zvakaoma. Ah, zvine zvakutoda kuronga kuti moita sei. Varipi izvezvi? Ikoko kuMasvingo. KuMasvingo. Apa tizofanira kumusha kupi kuGweru. Hey, Ah, zvakaoma. aiwa. Hazvinetsi. Mokoti hazvinetsi sei tiri pakuchema? Moti hazvinetsi sei? Ah, zvakaoma izvi. Mamari mabika here? Ah, kubika tatisina. Mamari mabika. Ah, Ah, mogona kuvajoinisa kune inonzi Remembrance Funeral Policy. Kana vanga vasina Madzimai funeral policy. chimbonyararai kuchema uko, imbobatai hana, imbobatai hana. Batai hana. Batai hana. Pane inonzi Remembrance. Remembrance. Ehe, iri kuGweru. Vane maofisi Haichashandika apa nekuti tiri kutaura Vanga nezve asina kujoina. Wanga asina. Hazvina basa. Vanomuviga. Munongoenda mo ifuneral policy inovaviga, inouya kuzovaviga. Munotoro vanotonovasenga kwavari Kwavari ikoko, ikoko. voenda navo kumusha. Alright. Vovapa coffin. Oh. Matende chii zvose kuvaviga. Oh. Eh. Munongoenda mondopiwa quotation. Zvino Movafonera mopiwa quotation. tichida kubvunzira pane isu vasara tikada kutanga kujoinawo zvakamira sei panhau Baba dzekumari mwana dzacho apa? mudiki diki unojoina kutangira pa $5 pamwedzi kusvika pa 70 years eh vanotojoinisa. Yakanakirei ikadaro nai? Ah, zvakaoma. Chimbomirai kuchema, imbomirai kuchema uko tipei information. Plus munhu haisi hama yenyu futi kaimi, munofanira kuzviziva. Eh, handivazivi. Ehe, toda kuziva apa. Handivazivi, ndasingavazivi ini. Ah, ma Ndoda kuziva nhau iye yamataura iyo yacho yamataura iyoyi. Ndoda kuziva kuti inowanikwa kupi muno muZimbabwe nekuti munhu toti ane nyaya yekuti afira kuMasvingo ka, pamwe akutorina. Aiwa, vane maofisi muGweru, vane maofisi kuPlumtree. Alright. Asi vanoshanda Zimbabwe yose. Munongofona chete. Alright. Vototumira Alright. vanhu. Saka zvitoreva kuti Votoita pamunhu basa. $5 pamunhu 5 kutanga Kutangira pamwana. pavana vadiki handiti ichitangirawo pa $5 Ah, zvakanaka. ichinda ichikwirawo nokukura Ani kwevanhu. matoziva komana. Aiwa, Munhu chibva pano ikoko mati kunonzi kuchii? Inonzi Remembrance. Ehe, kunowanikwa nezvimameno maFacebook, Facebook mukasecha ikoko kwa mutoti achitojoina akomana. Zvekuda kuti tisira dambudziko kufanana neuyu mukomana uyu ka uyu ka. Ah, Saka hazvina basa kuti tiri vangani tinongojoina. Eh, muno mari yenyu chocho muchingobhadhara mari pamwedzi iyo munhu. Komabhodha aripi tichange kubika. Ah, imimi mati tichada kuiona ipanapa. Ndatiroti munenge mune kufambira dzemapoto emunda, mubvunze mapoto. Dai machingoita information yamati ndo yakakosha. Here. Aiwa, zvakaoma. Iya, Aiwa, tisati tasvika ikoko. Hazvisi kuitirwa pano futi. Tatani nyaya yekuti kuGweru. Ah, zvinhu zvacho zvakaoma.